ndine zvinhu zvandikusanganza nazvo. Pano vanondiziva mafans angu anobva kumadziva handitika. Pane zvimwe zvinhu zvacho zvokuti ndiri kupanika asi ndichida kutolaikawo pasera rangu ini handitika. Apiwe parupotsana pucha ipo. Mukoma wangu da kukudzei seexam ndaumbotiza nyaya. Usatize nyaya. Bozotiza nyaya ka. Nyedu aigadzirisiki waiziya. Ngoma ndedzenyika dzino ende futi pamangoma ndobiga DJ anenge inno wacha name channel is Dragon Family DZ Massive. Yo. Which sound come and test me big sound right now? It a go get bulleted and bumbo clot. Right now DJ inno there in the place. A beer mad hard. Yo, yeah man. Chino na chino. Chino it's a movement. Yeah man. Ghetto podcast meze. Ghetto podcast tichita se. Tikechimbowisira ichi MaGhetto Yuts arita se. Achiri kutanga ne ari kusimuka. Ne vakasumuka futi tinovata se. Tinovaisa futi pachine chino Ghetto podcast meze. So nasi ndina anzi dinonzi Dragon H straight after DZ Massive meze. Dragon H chimbo taura ne. Oyo. Hello, More Zimbabwe. My name is Dragon H. Yaman Swagger Master outer DZ Massive. Yaman Dragon H andidi. So Dragon H ka. Rosta patibwera sei paka. Mbototoera 1 2 maizeka. Topatadzoka chitazi tichitaura maizeka. So ganise ready. Mandi any ready munojambira mudara. Yeah, but muna records apa. Any ready. DJ Inno. Chino Marwacha no. Wacha. Let tell you this. Wacha. Pada kundisetera chigokora vasingade kutoti uchika ndigo umora afeya neni ndati meri vachabongomora topisa sechirwirika ini chelobola tiri kudhonza tambo kubva kwarasta kutosvika kwakembo mambo kandi mambo musafunge kuti ndiri kutaya zvinhu zvenyambo ari wachano ndiri kudhonza tambo kubva kwarasta kutosvika kwakembo mambo kandi mambo musafunge kuti ndiri kutaya zvinhu zvenyambo ari wachano izika ingoma ndedzevakoma tiri kumhanya ngoma dzokonzoka nechoma tiri kumhanya dhanzi wabva waninda kanyanya kunzabla odza pamwe natanya ari wacha idzika ingoma vaudze kuti ndiri kumhanya nevakomba vaudze kutoti ngoma ndakadzikomba handizi futi kachikomba wacha ndabudira ikoko kumatagarika dzakani MC Teko anondiketa ndinotopinda pati chimwe ndova peta ndakaita fanika ika andateka ari wachano newacha varikutongosvikira chigokora varikutoziva kuti uchikandija mumora apiya neni ndati mbere vachabongomora ndopisa sechirwereka ini kachelobola wacha ndati pakutongotanga vaindzimura kafanika semudza asi ndini afiya kaina zvitanga one guy anozvidza wacha azvisika zvevodya asi zvondopika pafiya kandati vodya sechikoro andimbofanga nadhodya vaudze kutotibvunza kana wangu zodya wacha ndakatongosvika kuDZ ndinovapisa kafanika ini magetsi ndinobhinga fanika ini magetsi vaudze kuti dhanzi ndiro karangu zveti ndati vaitondisetera chigokora vasingade kutoti kandigo one Dragon H. Yaman Dragon H mangoma ngashiro apa mangoma akarekodwa ere kana kuti mamtura ma freestyle. Alright, mangoma wangu andakachimba para like va freestyle akarekodwa like X45 DZ. Yaman akarekodwa so far mangoma akarekodwa mangani wewe? Right, mangoma ndakarekodwa kutosvika kuma 10 kubva utange kuimba kubva utange ere kana kuti kubva tange kutoimba ndakarekodha mangoma 10 so far washanda nemaproducer mangani pamangoma 10? Right, pamangoma 10 andinawo ndakashanda with about 3 maproducers. Pane 3 maproducers? Ndevapi maproducer? Like maproducers ndati ndashanda nawo ndina DJ Kush aweta Selector King DJ DZ padziva ndina X45 ndo wandikarekodha X45 achangotanga but One Room Entertainment ina Real Studio 1 inopisa mu DZ extension
tina DJ Kush ndo imwe saka kuti we Freeman ati muri kujeko ndichitaura sekudaro koma HKD kubva vari ku DZ vasati varekodha pa ndo mastudios andiri kutaurana nezvawo zvaizvezvi saka isi kuti numa studio ariko anditi Freeman asati asvika iko man. So pari zvina pakaronge iwe une masingles collections here aunawo une ma video shoots here uri kuzopa ma songs akwa. Alright, so far ndakaronga zvihombe ndikuti 2026 takachinja style ndezvekunyepa. 2026 tine ma video shoots aticharova tichapakurira ma Dragon family ese. 2026 tikaronga kune vanondisupporta inini anditika zvisizvegodo zvisizvekunyepa. Ndakaronga zvihombe. That's why manura nhasi kuno ndiri kwa DJ Inno kuna chino nechino na Dr. Vemangoma autambare massive. Big up MC Teko, big up DJ Tonde. Saka kana chini manona ndasvika kuno ndimofana nyepa because ndo master achandikuedza kuti kutaura. Ewa bomjama. So une heriwo kugeto kwa kubatsirai kana kuti urera vanoda kuzokubatsirai kana kune kutokubatsirai pa projects ira muri kuita. Big up ndikuti pa music industry kutoda rubatsiro kuno vanotisimudzirawo ma video shoots, kuno vanotisimudzirawo kuti vano ma shows, kuno vanotisimudzirawo kuti vano something like patikuleka ma music industry kana wapinda as a upcoming artist you have got most of the things zvinokwanisa kusanganisa nazvo asi kune one thing chokwanisa kubatsirwawo kuti zvinhu zvifambe. Tikati one thing ndikutodza most of the things is an upcoming artist nokwanisa kufesa nezvinhu zvakawanda. Saka tinotodawo rubatsiro like ma management like now Dragon H asitana na manager. Dragon H asitana nemunhu kwanisa kumudza apa Dragon H washaisha, Dragon H apa ubaiza, Dragon H apa ubatidza. Saka ndinotodawo rubatsiro kubva kuma fans mumuri yeZimbabwe. Ura tinofunga muri Zimbabwe ruchinzwira kuti chi nkomana adachi aroda rubatsiro. Sina kumboda kuti tiwanzire vanhu nyaya nditi kuti mbodzoka futi vangasofila kuti zvokwa nkomana watomubatsira here kana kuti maiziya zvinokwana kugona kwako futi anditika kurova chi kura marekodi maiziya. DJ Inno music. Chino no chino. DJ Inno. Jamani respect MC Teko DJ Tonde. Wacha. Kati vana tsekera ndati kana tiripo kana taenda vobvata panaka tipo asi anopinda pera fanika inisipo dzakana niki kana chipo auze kuti ngoma idzi ndidzo zviripo ende pamangoma ndoshandisa ini chipo wachano takatozvitanga inisekuitamba asi tiri kufamba kuita kunge kamba ona mafanzi madinga vese vari kushamba vana vadiki vese ndati vari kujamba vari kutamba sevaruwa futi kane mbamba. DJ Inno chino kane chino vaudze kuti oma ndibate kabhiro ende futi vaudze andisimu albino vaudze kuti handifenda gerwa kadhino ngoma ndedzenyika dzino ende futi pamangoma ndobiga DJ anenge Inno. Wacha name channel is Dragon family kadizeti massive ini ndova rusafane kachiken tinovasiya ndavasweka ungestiken vaudze pamangoma ndiri paalpischen inosvika kudizeta extension. Wacha chandinongokwanisa kuvaudza havambobva futi woyo yeah man Ghetto podcast wise here we dey pan one Dragon H on the place yeah man. So pane zvimwe zvatati here Dragon H zvoda kutaura ni vanhu kana wise zvoda kuudza vanhu isa pane zvanoda kutaura zvakati wandei mkumangu maiziya ende zvimwe zvacho ndozvikuita kuzoti inini pachangu anditi handisitombori fit ende kana ndichiti handisi fit anditi kumayutsi angu andondiziva kuti handisi pahiti zvaizvezvi atori marikiti big up. Nezvimwe zvinhu zvandikusanganisa nazvo ndiri kuti chipo izvi ndiri kuti pasitari rangu handitika ndine zvinhu zvandikusanganisa nazvo pano vanondiziva mafanzi angu anobva kumadziva handitika pane zvimwe zvinhu zvacho zvokuti ndiri kupanika asi ndichida kutolaikawo pasitari rangu ini handitika garai muchiziva kuti Dragon H ane something chaangakwanisa kukupakurirai anytime maziya yamani ende Dragon H
ndine maproducers, ndine mapromoters, ndine chi pano pamwe pemukoma wangu DJ Inno. Unogona kumboti iwe uda kutopa posta ndeti, asi pane munhu 1 anokwanisa kutokuposta maibata. Zvatoisa kuti nhasi mafans angu mamwe achazoti ako Dragon H type yema freestyle asi mamwe amukufungidzira kuti chii handiti, asi muri nechitokuchidzira handiti chii chikuitika. Emission confusion handiti inenge chiitika mughetto mangu maybe maziya style ndikuitira mukoma wangu sandurungoti apabho confusion was apa anofunga na nyazobata anazonzwisisa urikuti pane confusion kutika pauri here pane zviri kunetsa kughetto kwako about music kana kuti pane vari kukushungurudza here kana kuti kune vari kukusiya wewe pakuyambuka kwako kana kuti ukusarudzwa kughetto kana kuti kune vamwe mapromota vari kukujamba iwe nyako papusha ngazoti jikowa ize aisinyaya yekujambwa kana kuti pamwe tingati ndizvechamba and tingazviramba but kuti chii nyaya iripo ndeyekuda isu pane pamwe pakuti munogona kuronga chini as a team as a desert massive mangwada ozodai musi wesaturday mangwada ozodai handiti pamwe ovha ozoganuka big up handiti chii chinozoitika zvizodaro unokwanisa kuwana maconfusions pazvinhu zvakafanana nezvipi sei chazodaro kuti iwe ada kuisa pachinhu chakanaka mangwana ozokubvisa big up unozoona sei inini munhu ada kundisa pachinhu chakanaka mangwana doti tizodai uzokuona usipo uri kuti iwewe wasvika paprogram utonzi wewe paprogram iyi uripo tetsina Dragon H waona wasipo paprogram ndozvamuziva kutaura nditi ndozvandiwedza kutaura pamakutaura papachipa pamaposta here kana kuti pamashows kana kuti pamomo toti maproduction mastudio iri pamaronga kuti mimi oenda kwaningi waize kana kuti ndepapo chaipo pamwe pacho hatisingapopota kana kutokosta but maposta tina basa raro because chinodiwa namafanzi nyaya yekupusha maworks maiziya saka chitaura ndepapi iwewe ndeyekuti godo neshanje hazvishandi munzwere ngoma wangu kuitirwa godo neshanje godo handisi kuti ndikuitirwa asi tinosangana nazo isusu uita godo ndiwewewe godo kabhozi ini ndingazviitire godo saka iwe godo rubapapi ini ndikuti handizviitire godo asi kuno vanhu vane godo asi taramba tatibodo mukoma yakalodza rohwa munomandi so pamaworks apapo so far matisusu pamasocial medias platforms tokwanisa kuenda papo kuti tibate mangoma Dragon H. Alright, ndangoti paFacebook Dragon H Music, on TikTok Dragon H Officials, YouTube Dragon H Music, Instagram Dragon H Music. Right, ndio patikwanisa kubatika ipapo but tisingeseka dhati kana maprati tikuti chi pano vamwe vanozongoti mufesi wedu semuDragon family why zvichidaro asi ini handanharo handiti vamwe vanoti ku Dragon H sei pane zvatinenge tichifungidzira kwaari sei zvisingabudirire sei izvozvo zvatinenge tichifungidzira zvisingaende mberi aiyo nyaya mafans angokudzai patinenge tichiita zvinhu takaungana paipe musafungudzwa kuti pane vanotifarira pane vanototigarirawo vasingatifarira vanhu vari papi vanotogarirawo zvatinoda kuti isu tese tiite unzwere ende pamwe pacho zvakangofanana makasona manjika ndosaka wauya kuchi pana podcast pana ndikuya kutaura kuti ningi yakutigarira kuti asi ari kudai aiyo papi wewe pauri kupotsana pucha ipo mukoma wangu da kukudzei seexam daumbotiza nyaya usatize nyaya boza watiza nyaya ka nyedu aigadzirisiki waiziya Dragon H kada pane nyaya waiziya kanyani gadzirisika waiziya ndipapi porucha se poru kuporongerwa kapa kutora support kana nyinga uta support pakade vanhu ozvisiya kuti kune umwe mfana kutora support musadaro boys musadaro iwe wana chinhu vanongonangwa ngwa pa social media pepe inini chekutanga chinokwanisa kutaura zvanhasi ndiri kwa DJ Inno handiti akaita kuti ndiwe kwa DJ Inno vanhu vakatiwandei handiti but